Hi guys, welcome to Seh Calaz TV. Murise kuma TV yesenyika. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutendera pa social media. Banditi redu, banditi Seh Calaz onyadzisa muma streets, onyadzisa pa social media achichemera kutengerwa mota naSeh Wicknel. Ari kudedzera kuti my late mother was a ZanupF provisional member. Ari kudedzera kuti mai vake vakashaya was a late ZanupF provisional. Aenderera mberi akati ndakarerwa neZanupf inini ndikakurirako ZanupF. Seh Calaz achizama kuzvijustifya achichemera mota kuna Seh Wicknel, because Seh Wicknel vakangotaura ka1 vakati aiwa iwewe mufesi iwewe wakakanganisa, wakataura zvisina kunaka. Muri kuona apo ndozvaakataura, akadedzera kuti makudya muchiguta, zvine zvisi tiri kutambura chichi pamaiuya muchida kuti kuvhoterei. Ndozvakarwadza Seh Wicknel, ndozvakamurwadza. Akadedzera kuti iwe mufana iwe ndandichida kutengera but handichakutengera. Vakaita kunonzi kumugwavisira, kudai vakangonyarara vaSeh Wicknel vacho vakaita zvokuti kumunyemudzira semwana mudiki. Akati iwe ndandida kukutengera but zvavakataura wakabhaisa. Saka Seh Calaz ataura zvinhu zvakawanda zvaanyora paFacebook pake achiti 100 ndakaenda kumarare 100 eZanupf, ndagara ndiriko izvezvi, ndogara ndirikoko kuZanupf. Saka guys, handizivi kuti munoti kudi, nekuti Seh Calaz ari kuzhamba kuchema kuzhambira mota, zvisingaite mota yari kuida. Ndopazopindura ex-wife yake, baby mama wemwana wake, vachidedzera kuti aiwa usandinyadzise iwe mufesi, iwe usatinyadzisa, unzwe kunyara here, dzikama. So handizi guys munoti kudi. Muri kuona apo ndozvakataurwa naSeh Calaz achichemera vaSeh Wicknel. Ari kuzama by all means kuti aiwa nditengerewe mota, please nditengerewe mota, because akaita congratulations kuna Fantana, akaita kuna Sulu, akaita kuna Sandra Ndebele. NdiSeh Calaz mukaenda munoona pamastatus ake, but vaSeh Wicknel vakangomuitira iya inonzi nyemu, gwavi inonzi nyemu. Vakati ndandichida kukutengera but I can't anymore, nekuti wakataura zvisina kunaka. Thank you so much. Don't forget to subscribe. Bye.